Doyera senyi moyo maropa a Jesu ega dino chena genyiwo maropa a Jesu ega akana kisa Basindino ziwa maropa a Jesu ega dino sunungurwa di maropa a Jesu ega dino aona basi Jesus ega akana kisa anondi chenisa basindino ziwa maropa a Jesus ega hakuna chimwe chiro maropa a Jesu ega kurekera zitadzo maropa a Jesu ega akana kisa anondi chenisa Basindino ziwa maropa a Jesu ega dirusimiro rwangu na maropa a Jesu ega nekurura makwangu maropa a Jesu ega akana kisa anondi chenisa basindino ziwa maropa a Jesu ega Jesu ega rukuzo dino dinonza maropa a Jesu ega akana kisa anondi chenisa ziwa maropa a Jesu ega akana kisa anondi chenisa basindino ziwa maropa a Jesu ega basindino ziwa maropa a Jesu ega basindino ziwa maropa a Jesu ega. Ngativhurei kuna Zvirevo 31. Zvirevo 31 verse ya 1 kusvika pavhesi ya 7. Ndo patichatora chidzidzo chedu chemangwanana ano. Tisati taverenga, ngatiwane mukana wokunamata pamwe chete.
Ishe tinomutendai nekuti pamukana wekutarisa nekudongorera shoko renyu dzvene, tinokumbira chipo chekuduridzira Baba. Zvaitwa zvapera, kudenga kwanaka. Tinotarisirawo kunzwa mazita edu achidaidzwa rimwe nerimwe tichipinda mukati memazambara. Muzita raJesu tanamata. Amen. Mashoko amambo Remueri, zvirevo zvaakadzidziswa namai vake. Vhesi ya 2. Nhai mwanakomana wangu, nhai mwanakomana wedumbu rangu, nhai mwanakomana wemhiko dzangu, rega kupa vakadzi simba rako, nenzira dzako kune zvinoparadza madzimambo. Iwe Remueri, hazvifaniri madzimambo kumwa waini, namachinda kuti doro riripi varege kumwa vachizokangamwa murayiro, varege kukanganiswa kururamisira vamwe vanotambudzika. Ipai vodo kuparara doro, neuno mwoyo unorwadza waini ngaanwe akangamwe urombo hwake, arege kucharangarira kutambudzika kwake. Mwarawedzere chikomborero pamusoro pekuverengwa kweshoko rake. Musoro weshoko unoti, Inzwa kuraira kwamai vako. Bhuku razvirevo rinedzidzo zvakawanda. Chitsauko chimwe chete chinogona kuita nyaya dzakawanda dzinodzidzisa. Vamwe vanoti rine manuggets, kureva kuti kanongove kanyaya kanotaura kobva katopera, but kachidzidzisa zvidzidzo zvakazara mukati mako, but mwenguva dzisiri nyaya dzinogona kutevedzana serungano rungaitwa. Asi dingindira rebhuku razvirevo rinotaura pamusoro peuchenjeri. That's why muchiona chitangurura bhuku razvirevo, shoko raMwari rinotaura kuti kutya Jehovha ndiko kuvamba kwezivo. Saka bhuku razvirevo rine chekuita nekutyiwa kwaJehovha. And then mukazocherechedza chii chinonzi kutya Jehovha, muchaona mukaverenga gwana zvakazarugwa chapter 14 inotsanangura pamusoro pemuono wakataridzwa Johani ari pachitsuwa chePatimosi. Anoti, zvino ndakaona muchadenga ngirozi 3 dzichibhururuka, dzine ivhangeri isingaperi, kuti paridzirwe kune vanogara panyika. Yekutanga ikadaidzira ichiti, ityai Mwari mumurumbidzei, nokuti nguva yekutonga kwake yasvika. Namatai iye akasika denga nenyika. Saka definition yekutya Jehovha hakusi kubvunda kana uchinamata, kana kuti wapinda muchechi wofamba softly in the sanctuary. Hakusi kutya Jehovha ikoko, because variko vanotya Jehovha vanoremekedza nzvimbo yekunamatira, vasingaremekedza anonamatwa. Nokuti kunyange madhimoni anobvunda pameso paMwari, but haanamati Mwari. Nemwe nzira haanzi haatyi Mwari. Kutya Jehovha kumushumira. But kushumira Mwari upi? Kushumira Mwari akasika. Tomuziva sei kuti ndiye akasika? Tinodzokera kuvhiki recreation, apo Mwari wakasika nemazuva 6 akazorora chinomwe, ndiye Mwari anonamatwa iyeyo. Saka kana tichitaura pamusoro pekuti zvirevo anoti uchenjeri, kuvamba kwekuchenjera kutya Jehovha, zvoreva kuti kana uchizonzi munhu akangwara, zvoreva kuti anofanira kutanga Teresa. Kana usati wakushumira Mwari, hausati watanga kungwara. Hazvinei kuti uri professor, hazvinei kuti uri doctor of philosophy, kana kuti unozivei, as long as usingashumiri Mwari akasika denga nenyika, akazorora nezuva rechinomwe, hauna kungwara. Ndauda kuti wakapusa, nyaya yekuti kupusa tisitatuka, but ndo zvarinotoreva. Saka kuvamba kwezivo, kuti ugozokepiwa napresident kuti wadzidza, unofanira kutanga waziva anoshumirwa. Kana usingazivi anoshumirwa, kana usingashumiri hausati watanga.
Now, this is why ndaparura nyaya nchikutsanangurai pamusoro pebhuku razvirevo. But ndima yatinayo yataverengai zvino inotitsanangurira pamusoro pamashoko anokosha kwazvo, the oracles of Lemuel. Hazvizikamwi kuti Lemuel akanga ari ani. Vamwe vaongorori nevatsvakurudzi vezvinyorwa nenhoroondo dzebhaibheri vanotsanangura kuti Lemuel akanga ari umwe wemadzimambo wechihedheni akanga aripo, vaigara pane kamwe kanzvimbo kainzi kaMasa. Hazvizikamwi, but vanongofungira sekudaro. Vamwe vanoti aiwa, Lemuel zvinoreva Samuel. Vanhu vakangokanganisa manyorero saka Solomon. Vanhu vakangokanganisa manyorero saka Solomon. Nokuti panonzi mambo, saka vari kubva vati ndimambo Solomon ari kutaurwa. Alright? But vamwe vanoramba kuti zvingadaro because hatina zita rakadaro muchiHebheru kana kuti mudzinza rekwaJudha kana kwaIsraeri kuti tingati ndiye ari kurebwa. Zvese izvo zvinondifadza kwazvo because kana asiri Solomon, because vamwe vangaende pano vachiti inyaya yaSolomon, zvotoreva kuti nyaya iri pano haina munhu wayakananga, haine uyu ari kutaurwa. Otherwise Lemuel izita rekunemera rinongoreva iwewe Lameki kana kuti Peter kana John kana kuti nini pachangu. Saka chitsauko chako inyaya dzako kuti teerera kurayira kwamai vako. Kukura kudai kusvika pano kudai ndimai. Hapana munhu anogona kuramba nyaya. Vazhinji vakakura vachirerwa, vamwe vakarerwa nanambuya ndimai ivavo, vamwe vakarerwa navabereki vavo chaivo ndimai, vamwe vakashayikirwa namai asi vakasara vane vanin'una vamai kana kuti vaichengetwa nemuzukuru. But as long as pane munhu wechidzimai ari kuchengeta, mashoko ake haasi mashoko ekutamba nawo. Hatisi kuda kuti mashoko ababa haana kukosha, but mashoko amai ndo vanotanga kudzidzisa mwana language yekutaura. Vanoongorora nezvekukura kwevana even nemudumbu zvototaridza sekuti mwana anotanga kudzidza imomo. Nemaitiro anoita mai kunze, mwana anenge achireacta mukati. Saka mai ava vari kutaura mashoko aya vari kuti ndiri kutaura newe mwanangu Lemuel, ndiri kutaura newe zvinotevera. Vanoti haufaniri kuita zvinotevera izvi. Number 1, iwewe pachako mwanakomana wangu, mwana wemhiko, mwanakomana wangu wedumbu rangu. Ndoda kuti mubate mai vari kutsanangura kuti handisi kutaura nemutorwa ba. Ndoda kuti urangarire kuti uzovepo wakabuda mudumbu rangu. Ishu yekuti dumbu rangu ida kutaura relationship iri pakati pamai nemwana wavo. Vari kutsanangura kuti handigoni newe nokuti takanga tiri tese nguva yakareba. In other words, mashoko amai vakadzamirwa pamusoro pekurayira mwana wavo. Ukawa mai vachiti iwewe uri mwana wangu wandakatumbura. Vari kuda kureva kuti tine ukama hunodarika humwe ukama hwese. Nyango rikava benzi rakaita sei, kana rikarohwa rinochema richiti mai. Why? Because mai vane mashoko anokosha. Now the Bible says, iwe mwanakomana wangu, mwana wemhiko. In other words, mai vanenge vada kutsanangura kuti iwe kuti ndikuwane. Because even iro zita rekuti Lemuel rinoreva kuti belonging to God, or devoted to God, or dedicated to God. Nemwe nzira mai ava nekuda kwokuti vakanga maybe vakaita dambudziko rembereko, vakabva vazowana mwana uyu, ndokubva vamuti ndakumupira kuna Mwari. Vakabva vaita mhiko sekuita kwakaita Samuel. Mai vaSamuel hana vakapika kuti ndichada kumuisa kuna Mwari. Saka mai vari kutsanangura kuti iweyo hauna kungouya nyore. Ndikandikutaurana namai vari pano, even nana baba vakateerera, takafanirwa kupota tichizivisa vana vedu kuti vakaberekwa sei. It's very important. Ini chimwe chinondiita soba maberekerwo andakaitwa nemakuriro andakaita. Ndo chimwe chinondiita kuti ndidzikame kana ndikafunga pamusoro pavachihera mai vangu. Ndinodzikama nekuda kwezvandakasangana nazvo, zvavakasangana nazvo vachindibereka nekundikudza rimwe gore mukati megore rehondo.
pakaita chirwere chakatekeshera cheanthrax. Mazuva aya taichiti chibhaba, chekuti munhu anoita ronda risingaperi rinoita sekunge ikensa, gumbo rozvimba, imwe nguva rinogurwa, but kanonoka kurapwa unofa nokuda kwechironda ichocho. Ndakachiita chironda ichocho icho. Ndokubva vamuchemberi vakandiisa pabhasikoro. Bhasikoro ndikasungirirwa makumbo apapa yandingati dhende rakabvarugwa padresi kuti makumbo asainde muzvipokisi zvebhasikoro. Vakachovha 30 kilometers vachiinda neni kuchipatara, gumbo rakazvimba, vachifamba nekazhira kakanga kane jecha, pamwe vachimboburuka vachinanaidza vachiinda neni kusvika taakuona chipatara. Pandakanga ndakuona chipatara ndakanzwa kuti mweya wangu wakanga wakuenda, because ndakanga ndanzwa kuti ndaakutsva, hana yangu yakurovesa maningi, musoro wakurereka uri pabhasikoro. Ndobva muchembere vakaburuka pabhasikoro vakataura mashoko andisakangamwi even pazuva ranhasi. Mashoko angu aya haana kutaurwa hanzvadzi dzangu kana kuti vana bhudhi vangu. Mashoko angu namai andakaudzwa namai vangu. Mai vangu vanoti, Claudio manangu, usandifira pano, ndasvika pachipatara. I remember those words. Mumaziso avo makanga mune musodzi. Ndokubva vandinanaidza tikasvika pachipatara. Chisvika pachipatara manesi akamhanya nguva idzodzo idzo. Vaisimbomhanya ndikureva manesi aimbomhanya kudhara kwacho, totenda nevachiri kumhanya, but ipapo vakamhanya. Ndokubva vatora chistrecha chiyaicha, ndokubva vandisa paya, vachipinda neni muwadhi muya, vachiinda neni pane umwe akanga ari chiremba panguva iyo, anga ari murungu. Ndokubva ataura kuti mainonokera iyi, vakanga vachitadza kutaura chirungu, kureva kuti aireva kuti anonokerwa. Why? Because aizofa. Ndobva ndatoziva kuti pangu papera, but ndiri pano nekuda kwavachihera. Saka ndichiti usarasa mashoko amai vako. Mai pane zvavakaita kuti unge uri pano. We must tell our children kuti iwe kuti uzoberekwa, BP yakanga yakuda kundiuraya, unofanira kuvaudza vana vako kuti ini ndakatambudzika newe. Mazuvano vana vanofungidzwa kuti vakadonha kubva kudenga. Vamwe vachona vanofungidzwa kuti vakaberekwa nevasikana vavo. Vamwe vacho vanofungidzwa kuti vakaberekwa nevakadzi vavo, because vanokudza mukadzi kudarika akabereka. Handida kuti usamukudze, handida kuti usamuremekedze, handida kuti usamuchengete, but ziva mashoko amai vako. Mai vako akakutaura mashoko makuru. Kana ndati mai ndadhifaina kudhara, mbuya vako ndo mai vako ivavo. Iye akakuchengeta ndo mai vako. So I'm saying, handigoni kukangama vachihera kunyange takavafutsira, but because of your sacrifices I'm here today. Ndiri pano ndichitaura shoko raJehovha. Saka kana mai vachinge vataura vakafanira kuti uteerere. Actually hakuna munhu ane shoko rinogona kuchengeta upenyu hwemunhu kunze kweshoko ramai. Kana mai vakataura mashoko ekuputsa yatoputsika. Kana mai vakataura mashoko ekuvaka yatovakika imba. No, amai vachitaura kuti usaritengere chinhu riri kunzi rindi baba. Mozviziva kai? Usaritengere chinhu. Mai vanoenda kuAustralia, vanoenda gore variko, mudhara ari kuno kumusha, vanoenda New Zealand, vachitenderera muvazukuru. Mudhara haana kana chitupa, haana kana passport, anenge ari kuno kumusha, ende vanobva vataura kuti musarifonere. Why? Because even nemwana wavo is one thing. Haugoni kuvapatsanura. This is why kunyange mukomana akarovora haagoni kusiyana namai vake. Imi varoora haugoni kupinda pakati apa. Nofanira kutodzidzira kagemu kacho uzive pako, because mai vanenge vachiti ndakutoregwa. Iwe uri kuti uri kutoregwa, ziva pako. Why? Because mai vanokosha mukati meupenyu. Rega nditi kunyange vakarasigwana namai, vakashayikirwa namai, I understand.
ndonzwisisa kuti makarwadziwa zvakadii, because indakarwadziwa, ndichiri kurwadziwa. And I want to tell you the truth. I'm here to tell you the truth. Kunyange wangu vachembera 83 years, 84 years, ndichinzwa vanhu panhamo vachiti vazorora, ndaiti it is because havasi mai vavo, because anozorora ndeumwe mukadzi wokumaraini, kwete mai vako. Haungadi kufigwa namai, haungadi kufigwa nemubereki, because haugoni kuvareplace. Manyawu chete amunomboita vapfana vangu, muchiti mai havana basa, uchavafunga kana vachinge vafa. Because every Tuesday mai vangu vanditaurira kuti ndinokunamatira chipiri chega chega. Saka panosvika chipiri chega chega pazuva ranhasi, ndoziva kuti pane umwe munhu asisanamati. Hapana munamato uri kushota, nyange mukandinamatira sei, but the prayer of my mother took me even up to this end. Why? Mashoko amai hasi mashoko mashoma, hasi mashoko ekutamba nawo. Pane imwe nzvimbo mubhuku rakanzi Adventist homepage 240, ndofunga kutsikizira pfungwa iyi. Ellen White anotsanangura anoti, the influence of a mother as compared to any other influence, for good, I want you to underline that, for good is actually second to God, not to angels. Kura kuti kana Mwari akataura, anenge ataura, asi mai vakataura, kunyange ngirozi ikataura, hainzwike. Ano-influencer more pakati pamai nengirozi ndi mai. Gabriel akataura zvipindi musoro, but mai vakataura zvinobata. Saka influence ya mai haisi kutamba nayo. Ndikendi kutaurira naMwari, tamba ine zvimwe, kwete namai. Mai haasi munhu wokutamba naye, because dzaakasangana nadzo hadzidzi kutamba nadzo. Saka mai ava vanotsanangura, mwanakomana wangu, inzwa zvandiri kutaura panapa, rega inzwa ika vhesi ya 3 ndo ine mashoko, rega kupa vakadzi simba rako nenzira dzako dzine zvinoparadza madzimambo. Usape vakadzi simba rako. Mashoko aya mashoko ekuvandaka, haisi ekuti dyo. But vari kutaura nemwana wavo akachenjera panapa, kanzi haikona kuti simba rako ribve mauri richienda kumadzimai. Do not waste your energy and power pavakadzi. In other words, vari kutoti usaite upombwe. Inzira yekutaridza kuti usaite unzenza nekupata zvinoparadza madzimambo. Kureva kuti mai avari kurayira mambo, ndiani angarayire mambo? Anogona kungorayira munhu mukuru chete nekumutsiura ndi mai vake. Even president venyika ino anogona kuvatsiura vakanzwa ndi mai. Kana mai vachinge vataura nevari vapenyu vakataura kuti uya kuno Emerson, haabvunzi, munotomutsa midhudhudhu muchiindako, because adanwa namai. Mai vanokoromora kunyange munhu mukuru. Hallelujah. Ndati Emerson handisi kusaremekedza, but ndiri kutaura samai. Ndozvo ndi his excellence ka. Don't quote me wrong, munondipinza pa-crossfire. But kana mai vachinge vataura havane kuti uri president, because ndi mai. Mai kana vachinge vataura havane kuti ndi pastor, uri pastor wenhengo, kwete vamai. Havane kuti uri head elder, kana kuti uri mudikoni, unotoresa mupira kuchechi, kwete pana mai unogara pasi. Kana nemubhadha vanokurova, vanotaura ndinokurova, kunyange vasagoni kufamba, chavari kurova nacho hausi mubhadha, vari kurova neumai. This is why kunyange munyika vanoibatira nyaya yekuti hauna kubvisa mombe yeumai, kwete dzedanga kwete dzedanga yeumai. Saka this service iri dedicated kuna mai kuti itai basa renyu makapiwa naMwari, musambotya, mune simba kubva kudenga, kwete pano rekudenga chairo. Kunyange akasanzwa imi taurai, maive munayo nguva yakareba kudarika yaanga anaye nababa. Saka mai vari kurayira, chenjerera panyaya dzevakadzi idzi, ndo problem. Handiziva hangu kana pachinzi chenjerera nyaya dzevakadzi iwe uri mukadzi wacho. Ndoda kuti upabate ipapo. Mwana ari kurayirwa namai vake, ari kunzi mwanangu uchenjerere nyaya dzevakadzi, but ari kunzi vakadzi ndiwe. Handizivi kuti wewe uri kunzwa sei. Kuchinzi uri mumadziro, uchinza mai vachirayira mwana wavo mukomana kuti uchenjerere madzikadzi iwayo, iwe uri mumadziro. Ndofunga kuti wanyanya kunobhihevha zviri nani.
Saka in other words, seri kwemashoko aLemuel, haleluya, kune mashoko emukadzi kunyange asipo ndiye ari kutorayirwa. Pari kurayirwa mukomana, pari kurayirwa musikana. Kana mukomana achinzi usatambe nevakadzi, zvoreva kuti mai vari kutorayira kuti mimi vakadzi musatambwe nemi. Chidzidzo chinoicho vanhu vaMwari, handidi kukunyeperai, chonetsa kubata kana ukasadaidzira simba remweya mutsvene, because chidzidzo chinogona kupatsanura mhuri kana mukasachichenjerera. Mugere muchiona TV yenyu, muchiona chirongwa chino paBluffhill panapa, tinokukorokotedzai. But mamuchiziva here kuti mukasaikefu musha wenyu unoparara nenyaya dzevakadzi idzi. Nyaya dzevakadzi dzinogona kuparadza musha wenyu, kuparadza kusara musisina chinhu. Ndoda kukutaurirai, chiremerera chenyu chinotogwa nekuda kwemadzimai, nekuda kwevakadzi. Munosara mungofamba but pasisina. Mungaite mukurumbira but as long as mukasakontrora nyaya yevakadzi, mukurumbira wenyu hapana. Tichakuverengai and tinokuonai. And I'm very serious about this thing, because nyaya yevakadzi iyi kai haisi ungonetsa kuvanhu vepasi pasi, iri kunetsa even kuvanhu vakuru. Tikutaura pamusoro pevanhu vane mukurumbira mukati mesociety, vatoikonewa nyaya iyoyi. Izvozvo vamwe vakadzi vacho vakateerera vari kutotsamwa, because anotsamira pachifuva chemurume womunhu. Izvozvo ari kuona TV ari muhotera but achinzwa shoko raMwari akatsamira pachifuva chemurume womunhu. Ibva pachifuva ichocho, hachisi chifuva chako. Ndakutaura newe munhu waMwari. Mai ava vari kutaura mashoko tu chete, ndo ndichataura panapa ndobva ndapedza. Shoko rekutanga rataurwa namai, chenjerera kupa simba rako kuvanhukadzi. Vanhu vazhinji vari pano kungofamba havachina power. Power yakaenda nevanhukadzi, vakapa simba ravo kuvanhukadzi. Mwari ngatibatsire varume, tikangogona panyaya idzo dzevakadzi, denga topinda. Kupinda chakuti tichipinda mudenga, but tikasachenjerera gehena chairo ndora tichapinda. Zvese nevafundisi mugehena imomo. Ende pachanyadza Mwari akaita zvokutokasika kuuya sezvatiri kuona apa padhuze nekuti aiwe gehena richanakidza, because muchapinda vaparidzi vemukurumbira mugehena vane mapoints nemavhoko, vakayambuka gwai vachienda kusolusi, vane madegree, vane madoctorates vachamupinda. They will march not to Zion but mugehena nekuda kwevakadzi. Ndoda kukubvunza munhu waMwari, simba rako rapedzwa nei? Tanga tiri kumameeting. Ndo meeting iyoyo? Ndo meeting here? Kana kuti meeting? Hativhunzanei vanhu waMwari. Sorry. Meeting here? Point number 2 yataurwa namai. Tiri kutaura pamusoro pemashoko amai. Usarase mashoko amai vako. Iwe Lemuel, hazina kufanira madzimambo, hazina kufanira madzimambo kumwa waini namachinda kuti doro riripi. Right. Point number 2, zvidzore panyaya dzekumwa nekudhakwa. As I speak right now, nyika iri kudzungaira pamusoro penyaya yedrug abuse. Izvozvi kwete nyika yedu chete, the whole of Africa, the whole globe, people are in trouble panyaya yemadrugs. Mukaverenga pepa muchaona kuti vane vanhu vakawanda vari kusungwa vane makontaina nemakontaina emadrugs vachaendesa kuvana vedu kuti vanodhakwa, vaite zvavanoita pfungwa dzisingashandi. Saka mai vari kurayira uchenjerere pamadzimai. Number 2, uchenjerere panyaya dzekudhakwa. Unfortunately, nyaya mbiri idzi dzinowanza kushamwaridzana. Pane kadoro, pane kamukadzi, pane kamukadzi, pane kadoro. Nyaya dzofu handinamboti pinda chechini, sitaura zvekupinda chechi. Ndingotaura pamusoro pekuti simba rako raperera kuvakadzi. Zvechechi tambomira kuti zvokupinda chechi zvoimbomira. Tikutaura nyaya yesimba rako kuti riri kuperera kupi. Munozviziva here kuti dzimba dzakawanda dzavhara nekuda kwekudhakwa. Hachisina future isu. Nyika isina future.
Vana pachina, vana vanogara mumugero weroad vachimwa vakadhakwa. You know? And if you check, muchatoona kuti kudhakwa kwacho hakusina mugano, because munhu anodhakwa, apedza kudhakwa obva adhakwa futi. Ndikureva kuti richipera anomwa futi kuti adhakwe. Life yake ndeye kungodhakwa. Violence dzazara mukati memisha. Vanhu vari kutemana nematemo vachiurayana, ukazocheka uchiona kuti anga akadhakwa kana zvaitika kubhawa. Saka mai vari kurayira, vari kuti mwana wangu hazvisi zvemadzimambo. This is where munyori achizoti maybe uyu munhu akanga ari mambo, ndobva adaniwa namai. Mai vakamutaurira, mwanangu iwe uri mambo. Amen. Uri mambo, usapedzwe simba navakadzi. Mambo haadi kudaro. Muchainzwa kamberi uko kuti sei mai vadaro. Number 2, chenjerera panyaya dzekudhakwa, usamwa zvakadaro, uri munhu mukuru. In other words, vanhu vangada kufoshora vachiti ndeye madzimambo, ndeye machifi, ndeye makurukota, ndeye vanhu vanosalutwa. Of course ndedzavo, asi tese tiri madzimambo, tiri vana vamambo. Mwana wamambo ndimambo, mudyi wenhaka. Tiri vadyi venhaka yatenzi Jesu Kristu, mambo wemadzimambo. Saka nyaya idzi dziri mbiri dzoda kuchenjeregwa nemadzimambo. Hazvina kufanira kuti mambo vabatwe panyaya idzi dzekumwa nekudhakwa nevakadzi. I was surprised pane imwe testimony yandakanzwa. You know, when we were still mayouth taita program anechekuita nema sketch, you know, ma sketch, ma drama mchurch pa Sabbath school taita ma drama akasiyana siyana, you know. And then saka mayouth tai-acta zvinhu zvakawanda, chi-acta vana Jonah, chi-acta vana Noah, you know, all those biblical stories tichidzi-acta. Until one day pataka-acta rimwe drama, you know, muchurch. And the main actor anga aripo, munhu uya watasingambofungiri, watakangoti mbopinda uye umboacta, musiwo akatishamisa achiacta. Zvokuti vanhu vakati, hey, kana mwana uya aita sei? Vanhu vakachema. Munoziva kuti taacta kadrama kakuti mtoro unorema taneta kufamba, taneta kufamba. Munhu akatakura mutoro katundu, so ane hembe dzakabvaruka, achibva uko achifamba shoma shoma achidonha pasi. Vanhu vakachema. Taneta nemutoro yenyika ino achiuya kusvika pano pamberi apa, and then oturira mutoro iya yese taibva tati ari kuitura pamuchinjikwa. And that was the end of the drama, yekuti mutoro yese inopera pamuchinjikwa. And then tachema tapedza, kwakuzobvunza kuti mufana iwe chii chakambonyatsa kuitika paya? Pakanzi you know, Mwari wakandibatsira paya, kanzi neshamwari yake kunyepa, anga asvuta mbanje. You know, unoziva kuti nanasi ndoti ndichizvifunga ndoti, you know, anga asvuta mbanje, kureva kuti akasvuta mbanje achinoacta kuchechi. You can imagine kuti unodzikisira zvinhu zvaMwari zvakadaro, uri kuchemedza vanhu vese, mapews vese vari kuchema, but wakadhakwa. Saka mai kana vachitaura kuti uchenjerere nyaya yekudhakwa, haisi nyaya duku. Unogona kutonge uri munhu ari kugona kuita zvinhu pakambani vanhu vachiti uri wega, but unenge wakatomwa uye wakadzisvuta. Chiri kukubvisa nyadzi kusvuta. Now mai vanotsanangura chimwe chinhu panapa chandoda kuti mubate. Kwanzi zvomuita vanhu vaMwari, varege kukanganisa kururamisira vamwe vanotambudzika. Saka nekuda kwekuti munhu anenge adhakwa haachagoni kururamisira, haachagoni kuita madecisions kwawo, even mumusha make, nokuti anenge akabatwa, haachagoni kuita zvinhu zvakanaka. But chinzwai, ndo mashoko ada kuguma nawo. Kwanzi, ipai wodo kuparara doro nouno moyo unorwadza wine. Ukaona wakuramirwa, vazhinji vanofungudza kuti pari kunzi imwai doro. Ukaona wakuramirwa kuti aiwa, kana uri sewe, chita
chirega mupe adle vapedza newe. Ichasvika nguva apo denga richakuramwira kuti aiwa iwewe chiita. Muri kurangarire Jesu ano vadzidzi vake vatatu muGetsemani, anoti mukai munamate neni 3 times, mukai munamate neni, until kechitatu vatadza kumuka. Judas akuya netimu yake uko, ndokubva Jesu ati chivatai yenyu. But did they sleep? Havana kuvata. Asaitoti chero kuvata chero kumuka hazvichashandi. Saka munyori pane pakana chiti pai handa kuparadoro kuri kunzi vanoda kufa ngavabwe. In other words, pari kunzi kurayirwa zvaramba, chiita zvaunoda. Kana ukasanzwa kurayira kwaJehovha, Mwari uchakuramwira kuti aiwa iwe chiita. This is why the Bible says, kana nguva yechi chinge yakwana, wakanaka acharamba achinatswa, akaipa acharamba achipa, nokuti Mwari anenge aita final, anenge avhara mukova. Saka even parusando gunoku, kana watadza kunzwa kurayira kwamai vako, watadza kunzwa mashoko aJehovha ari kukurayira pamusoro petsika dzako, bva chiita, tichasangana kugehena. In other words, zvichaoneka kana zvakuzoitika. Ndoda kuti panguva inoitwa nemukana wokumbotarisa kuti ndezvipi zvinoita kuti tikunde nyaya iyi zvatingasuggestigwa namai ava kuti zvii zviri kupiwa kumwana wavo. Number 1, mai vari kuti rega, in other words, iva nepfungwa dzakachena. Kana kuchinzi rega, zviri kurehwa kuti pfungwa dzako ngadzirege kufunga zvinhu zvakaipa. Don't entertain issues dzine chekuita nekuinda kuvakadzi. What are those things? Vamwe vanopinda muishu dzine chekuita kuona vanhu vakashama, pornography. Vamwe vanoona zvinhu zvakasiyana siyana, kana kuverenga, kana kuinda kunzvimbo dzevanhu vanenge vasina kupfeka. Guard your mind against filth things. Ndo nzira yekuti ukunde. And then mai vanotsanangura kuti iwewe uri mwana kana kuti uri mambo, know your status. Ziva kuti uri munhu wetype ipi. Even vachona vanomwa madoro ava, pane vamwe vanoti isu hatichamwire masesa, hatichamwi supa, rinenge riri doro, but vane vachiti tongomwa zvimawaini, but vese vanoguma vadhakwa avo anyway. But vari kuziva status yake. Ukaona munhu mukuru akugarira nerere matanda kumusha, ari munhu mukuru akangamwa status. In other words, tiri kuti iwewe hausi munhu wemanga-manga kuti uzikamwe kuti unongovata pese pese. Uri mwana wamambo, uri rudzi rwakatsanangurika. Know your status. You were bought with a price. Wakatengwa nemutengo unokosha. Hauiti $4 for 2. Uri munhu mukuru, wakafigwa nemunhu mukuru, wakadzikinugwa nedenga pacharo. You must know your status. Hausi munhu wemanga-manga anongoti chero zvazvaita, chero zvandamwa, chero wandaswera naye, chero kwandainda, chero pandavata, chero zvandadla nezvandabata, chero pandabatiwa. You are a very important person. Know it very well. You must maintain your status because uri munhu anokosha mukati muupenyu hwako. Haikona kurega kuteerera uchikamiwa kuita semombe iri kukamiwa musikana musvinu akaita sewe. Ndaringopfuura nepo, kunyange ichirayirirwa mukomana pana, but kwanzi ziva kuti uri mambo. And then ukaziva status yako, chichimwe chaunofanirwa kuziva. Ziva zviri associated nebasa rako. Hallelujah. Ziva zviri associated nebasa rako. In other words, haufaniri kungozviziva chete, ziva basa rako futi. Rinodei, ndezvipi zvakatarisigwa iwe kuti unofanira kunge uchiita. Maintain the dignity of your calling. Tarisisa kuti zvawakadanidzigwa zvine chiremerera. Usaninipisa zvawakadanikwa. Komana pane nyaya. Usaninipisa chikundla chako, hachisi chikundla chidiki. Une basa guru, haikona kusiya wasvibisa chikundla chako nokuti hachisi chiduku. Know your position. We are talking about your seat, chigaro chako. Hazvina kufanira kuti udaro.
Mwari ngatibatsire mangwanani ano. Ndoda kunamata netimu inoti pastor. Uguru sanda gusi kuvanhu veseka. Tinongotaura na shoma. Ukawa mharidzo isina kunangana newe imboirega. Aisi yako da kutaura nevanhu vakanangwa nemharidzo inoti ini pastor mai ava pavanga vacherera mwanakomana wavo vava vachitomudzivisa kuti auye kwangu because ndini musikana wacho, ndini mukadzi wacho, ndoda kunamata nawo panapa. Ende unotoziva kuti ndiwe wachona warasa unhu, ndiwe wachona uri kutonzi uchenjerekwe, ndori kutonzi hausi right iyewe, ndori kunzi mai kana vachiti musha mangu mapinda muidzo vari kuda kuti mapinda iwe ndiwo wapinda mumusha mavo, ndiwo watovhiringidza mwana wavo asisina musoro nekuda kwako. You need to pray about that and then wosiyana netsvina idzodzo idzo. Ini ndoda kumbokubvunza vanhu vaMwari sandaenda kure, sorry, ndingadai ndichingokutongesai. Nai imi pamunoita zvinhu zvenyu, imi muchiita zvinhu zvenyu, why is it that munotorana mapicture? Ini zvondishamisai. Even extend kutorana nemavidhiyo makashama muchitaura. Sei mimi muchizvosvika kuextent iyoyeyo? Hakuna video rinotorwa neaudio dzinotorwa Satani asingashandisi. Ndoda kuti muzvizive izvozvo. Koma amadi henyu zvamamatora girlfriend, koma picture muri kwadi. Ndiri kuvhunzai, hamuna kutogoma picture nehotera, maitorana nemafoni enyu. Ndozviri kunishamisa kuti imimi mai muchitorana sei? I'm not an example, but nevadzimai vangu vanozviziva kuti isusu hatitauri zvinyadzi, nyange tiri tu hatitauri zvinyadzi. Because toziva kuti pane mumwe munhu anenge akateerera, hatidi kuti apota achijaidza ndimi dzedu kutaura zvinyadzi. Kunyange ndine munhu wandoti handigoni kumunyara, but ndinonyara Jesu anenge ari pakati pedu. I'm saying, I'm not your example. But kungozvijaidza, kungoona zvinhu zvinongosemesa, haisi tsika yakanaka. Nemutauro zvisina kunaka, haisi tsika yakanaka. Kunyange muri boys mega, kungojairira kutaura tunhu tusina kunaka. Zivai kuti muna Jesu anofamba nemi. You must be disciplined somebody. Chakaita kuti foni yako inge ine zvinhu zvakadaro chii, izvo zvinazvo. Wakuti zvarasika, izvo zvanopinda mugrupu remhuri, zvapinda mugrupu reprayer band. Zvarasika, wangaida kusendera iye musikana wako, wabva wasendera madzimai ese ekuchechi, zvazara manje. Kuti uchade kunodzima kudai, pane mamafoni kaasisadzimi zvinhu, zvazara. Inde ndingovhunza hangu, handisi kuda kuti wasenderei, makambotorerana chii? Ndozvandida kungovhunza izvozvo. Kuti munenge mambonyanya kudii? Uri kuzviona here kuti kana ukasarayirwa zvakanaka, Mwari unokurega uchaita ufusa wakadaro. Kuti usafumuke, inzwa mashoko ekurayira kwamai vako. Umwe wandinoti ndimai mukuru chaiye ikereke. Kereke inotungamirirwa naJesu, because the church is the extension of the body of Christ on earth. Ndiye muviri waKristu. Kana Mwari vachikurayira mukati mekereke, uteerere, zvichakuchengeta. And then vanchada kunamatira avo vane problem, vari kuaffectwa nenyaya dzekudhakwa. Vamwe vanoaffectwa varivo pachavo, vamwe vanoaffectwa noda kuti imhuri. Musha waparara, hapana kana sendi rinogona kudonhera pasi, rinonhongwa. Inotengesa nezvipanera zvotengeswa, nemigoti inotengeswa, kunotengeswa even nezvikorobho, kutengesa even nezvimeti zvokupukutira dhaka panze zvotengeswa, kana nemasiti kavha emota anotengeswa. Kwanzi nichatenga mamwe, munhu achiitira kudhakwa, nehembe anenge asisina, unotengesa. Even akasvika pana tela ari kuda zipi, anobvisa zipi patrauzi achitengesa kuti atenge muzete waanoda kuti amwe. Unvaona kuti apa simba rake kune zvinhu zvisina maturo. Hausi kuaffectwa here nenyaya idzi. Tiwane mukana wakunamata pamwe chete. Ishe tinomutendai. Mai vataura, ndimi mai vedu mataura. Nyaya tinadzo idzi mudzimba umu dzirimo. Tinonamata mutipe simba. Shoko renyu riri pachena. Vese vakamugamuchira munovapa simba rekukunda. Tipewo simba rekukunda. Taneta Baba kupa simba redu kuvakadzi. Taneta Baba kugara tichiritsvaga nekudhakwa. Tibvisei mutsvina, tive soba, nokuti nyika yatakurarama haichadi vanodzedzereka, inoda vakamira pana Jesu semusambangwena. Muzita raJesu tanamata. Amen. God bless you.
ngandifane na Jesu awe mponesi wangu dizatenyine rudo difawisese ngandifame sa Jesu murendo rweri pasi diri murombo mweya karaine nimponesi kana achinzwa shiri zichiputika atiitire mutsa ngedi anondizwawo anonditungamira nekundiregerera ngandiitwe mutsene karaine nimponesi ngandifane na Jesu mukurarama kwangu ndizorore kunemwi banjimba inyere dibare pachaini nerudo rake Jesu ngangiwe nerutendo karaine nimponesi dibarwe pachaini nerudo rake Jesu